Tinokudokezai mabuja tauya dzanyasi zuva rechipfumba mwedzi uno waChikumi. Dare guruguru munyika nyasi ragoburika riri kureketa iro kuti zvakaitiwa hurumende zvokuisa mari dzisingakoneke kubhadharika nevazhinji kuti ndizo mari dzinofanira kubhadharwa nevanhu vese vada kupinda musarudzo zviripo pamutemo. Tiri kufara ipapa ratopa dare reparamende mazuva manomwe kuti rinhadzirise nhau iyi zviite zvakanaka. Toramba tichizvitenda izvi tichiti pamberi ino akaendesa kumatare dzimhosva. Tiri kumatare kopokare Rasti Maka uya wekubato Triple C akaendesa nyaya yekuti zeki iburitse gwaro rowavhoti rinokwanisa kuboeka padande mutande. Ajiwa nonyaya kureketa kuno kwaino dande no dare guru munyika kwaipapa paribe zvakadando zeki inobvumiwa kuti irambe nogwarori. Unobva watoperehwa kutoita kusaya pokuringa chaiko. Rekai tirambe tichiona ipapa kuti vachazviita sei. Tinenge takandoringa. Takaringana nosarudzo mutongi mukuru uri kumarapa aisa watongi vanosvika 35 kuti wagoringe nhau dzese dzine chekuita nobumbiro romutemo. Pabodzipo wakaringana nosarudzo ipapa vanhu vese kwaiva nengwari nzvimbo dzese dzonyika zvokuti kuribe nzvimbo inofanira kusara isina kana munhu anokona kuringa achiona kuti zvirumbotekaira sei. Kai tigoona kuti ichapedziwa sei nyaya yacho nokutoti pokare zvese zvechokuita nosarudzozvi zvichaitiwa sei. Kwaburika masoko okuti kwai kuChipinge kwagoisiwa masoja mazuva apfuura ayana vamunangarwa, asi paribe ari kuziva kuti waisiwei ikweyo pokare kuti vari kuitei. Izvezvi kwai vanhu vokuChipinge vakutogara wakaita kuita kusha chaiko, kushaya kuziva kuti woita sei nokuti masoja aya aribe ari kuziva kuti ari kumbowirirei. Asi masoja tazoziva kuti anokona ari kuuya kuti munangarwa ada kuenda iko kunzvimbo yeChipinge kwaiva ada kuti wagope mhuri yokwaNdabaningi Sithole mukana wokuti waike gamba ravo zvakanaka pokare nokuti Ndabaningi Sithole aitiwe nokupuwa ruremekedzo rwegamba zvuzere. Rekai tigoona ipapa kuti zvinenge zvichidii nokuti kwai zvida kutoitika mangwana chaiye. Tinoramba takaringa ipapa kuti zvichaita chere kuti wagochinje mafungiro wachinje wavhotere wamunangarwa. Heno ticharamba takandoringa. Pamapoka ese akamboburika ari for ED nyasi kwaburika pikicha iripo iri kunzi masvikiro for ED. Unobva waita kuona kuti aiwa rekai henyu waite ndo mukana wawaonawo wokudya koka wangu waribe kumbobvira wapuwa mukana wokudya pesepa. Tinoramba takaringa kuti inopererepi nyaya yacho. Iri gurukota rinoringa zvinoitika mumatunhu July moyo ragwenzi kwairi kuBelarus kureketa kuno nyaya yekutengiwa kwedzimotika dziya dzinochokuita nokudzimiwa kwomoto. Kwaindo yaatekairira ikweyo pokare kwai kuno zvimwe zvokurimisa michini iriko yaari kuda pokare kuti waite kutenga. Unobva watoona kuti wanoramba wachindoita kusimbirira zvavo zvavanodazvo. Rekai tione ipapa nokutoti wari kuona kuti wanongerwa kuti wareke kugotenga dzimotikadzo iyo mari yacho wari kuida pokare zvino hazvanetsa. Rekai tirambe takaisa dziso ipapa tichiona kuti zvinenge zvichimbotekaidziwa sei padzichauriyapo. Nyasi bhangi ronyika raita kunakidza vanhu kureketa kuno ragobuda riri kureketa kuti paribe chachinja panyaya yokutekaidziwa kwemari nokutoti zvatakakunyepa inozuro kuti kune mabhengi mairi agoburika ari kureketayo kuti vanhu vari kubvumiwa kuti watore dzimwe mari dzakawanda pokare kuti mari irimo mukare mumabhengimo imari tsvinuba. Ipapa kwaino bhangi ronyika paribe chachinja. Asi chiri kunakidza nyasi kwaburikawo mabhengi ari kundoti munhu wese anotora kusvikira pa500 wemadhora okuAmerica. Zvibodzizvo zvakareketiwa noawa wanozurowa ipapa. Rekai tione kuti zvinoita sei ipapa. Chaiti kuramba chichihwadza vazhinji inyaya yekuti kwai wakada kuti wagoseenzese mari
iyoyo kunze kuAmerica iri mumaakaundi yawo iri kubva yanzi aiwaba kunyanya pakutenga zvinhu kunze konyika. Pakaita kunyangariwa. Rimwe bazi robhangi ronyika reFIU Financial Intelligence Unit kwairagoreketa kuti ipapa wanhu wese wemabhizimusi waakuda kuteerwa manje kurondiwa chaiko, wachibva wabvunziwa kuti sei muri kukwidza mutengo, pokare wanenge wabatiwa wachikwidza mutengo zvisirizvo, kwai wada kubva watobisiwa nokubva waisiwa mujere. Imi tabenuka ka 2008 panguva iya yokuti wana agono waigotenderera nevanhu wavo zvavo, wachibva wati kwai firiji ngaite dhora, icho ngachiite pondo, icho ngachiite dhora. Imi heno mabiyango wakomanaka, ipapa ndipo muchatoona manje kuti waakutoda zvavo kutoti vanhu tipinde musarudzo takaita kuita kuoma nonzara, heno kuti tinenge tichikona kuvhota chere kana kuti zvinenge zvakaita kunyangariwa. Hwendo huno rekai tione, tinenge tichingoona kuti zvinenge zvitekaidziwa sei. Nyika dzokuEurope dziri pasi poEU dzapa mari inoita zviuru 450 wemari yekuAmerica 750,000 kuti igobatsire vanhu vanoita zvomutambo nomadhirama zvese pokare nonzvimbo dzavanosenzera. Tirikuramba tichizvitenda izvi dai zvaenderera mberi. Zvahwa dzanyasi kwai kunyaya yomutambo netball. Izvezvi wanasikana wese wanotamba mutambo netball uyu wati wabenhuka ba kuti wauye koita kunhadzirira mutambo yawo iri kutamba mumakunokuno yano. Ipapa wakomana unobva waita kusaya kuti chii chaizvo heno mabiyango, asi zvinoita kuhwadza nokutoti ndo vanhu vanga watotomboita zvisvinu wachikuwa bhora ravo iroro wachigoedza zvichiita zvakanaka. Heno mabiyango makambani ese akamboburika aya achiti tauya kotsigira ese bva aita kuita kunyangarika chaiko. Zvakaita kuoma, asi ungawape mhosva chere nokutoti zviri kuitika zvizvi zvoupfumi izvi zvinogona kuita kuvhundutsa vamwe. Rekai tiringe dziri kuitika pasi rese kuti dzakamira sei. Mutungamiri waAngola kwai achinja mugurukota rinoringa nezvoupfumi hwomunyika mache. Paribe zvazikana kuti sei amuchinja, asi tirikuramba tichiti rekai tione kuti zvinoenda nokupi. Tikasvika paKenya kwai izvezvi kune vanhu vari kusvika 600 chaiwo 600 pachirungu vari kunzi vari kuzikana ba kuti waripi, waakutofungidziwa kuti peno vanhu vakaurayiwa naivo vanouraya vanhu vawa vachiti kwai zvinyimwe zvokudya. Imi pakaita kunyangariwa chaiko, tinoramba takandoringa. Tikaenda kunyika yoUganda kwaino mukuru wocheche yoAnglican pasi rese. Kwai kuUgandako macheche anofanira kuti arambe zvakareketiwa nehurumende. Heno mabiyangu kuti ndo chere zviri kuitika izvozvo. Wazhinji wadzungudza musoro kuti huiba tinoramba ba isu tiri kutozvida zvakareketekazvo. Rekai tione kuti ichapera yakaita sei nyaya yacho. WaAmerica wabva wati kuEthiopia wachaendesa ba chokudya kureketa kuno nokuti kwai zvokudya zvavari kuendesa zviri kubva zvatoriwa zvibva zvaendesiwa kusiriko. Zvakaita kuoma. Aiwa izvi zvinoba izvi, asi rekai tione kuti inopera yakaita sei iyoyi. Kunyika yeGuinea Bissau kwafadza ipapa. Mhepo yacho iri kuvhuvhuta zvisvinu zvakanaka. Kwai mudare reparamende wanhu wemapato anopikisa akabatana, opposition coalition pachirungu, kwai wahwina mudare reparamendemo kuita nzvimbo dzavanomirira dziri 54 panzvimbo 102, 54 out of 102 seats. Toramba tichivarovera manja kweduno tamirira kuti August yu zviite zvisvinu. KuSudan kwai kwagonzi noSaudi Arabia kwaibvumiranwa pokare kuti waambomire kuita hondo kubva mangwana. Kaiti goringa kuona kuti zvinoita sei, zvinoburika chere kana kuti manyepo. KuBurkina Faso kwaisiwa mari inoita zviuru 223 zvomari yekuAmerica, $293,000 pachirungu. Kwai kuno vanhu matororo 20 ari kudiwa.
Kana anenge akona kuyaboya aiwa anobva apuwa mari, anenge akona imi zvakaita kuoma chaizvo, rekai tione kuti vanozvikona chere kana kuti vanovaboya chere iwo matororo avari kutsvaka yawo. Tiri ipapo mabuja kwanyasi, rekai tidipfame pano isu tagumira pano. Ndini mwenyu MHANDUWE WeNhau.